mutambo unotevera munounzirwa neve Bustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Iwe chacho, ndakakutaura kuti nyaya dzako dzemhirizhonga idzi handizine mudunhu mangu munomu. Iwe Manyika, wauya pano kuzondipepereka nokuti wauya kuzondipa mhaka dzandisingazive. Iwe ndiwe ere wakatuma vanhu kuti vazondipondeka iwe. Asi wakatuma vanhu saka nhasi wauya kuzoona kuti zvakamira sei kandika kuti next time paunozovatuma iwe vandipedziseka. Aye wakani bhururu wangu, handizvo zvawakufunga izvi. Ina handimo zvachose madziwo enyaya. Zvakare hakuna divi randakarerekera ini sababa vemumusha. Changu chete kuvenga wese apinda munyaya dzemhirizhonga idzi. Nepamusana pokuti mhirizhonga haidzifambisi dunhu redu mberi. Tiri vanhu venzvimbo imwe chete, naizvozvo tinofanira kugarisana zvakanaka. Tichikumbidzana miromo yemagecho. Ndizvozvo. Tichipota zvichiti kana pakanganiswa kana paita mhokano, togarisana pasi tokurukura. Ndizvozvo. Kana zvaramba toendesana nyaya dzacho kwasabhuku. Kana kwasabhuku waramba toendesana kwamambo. Haiwa ndine urombo kana ndakukanganisira shamwari. Hauna kubata nyaya iyi semunhu mukuru mani iwe Manyenga mani. Iwewe waifanira kugara neni pasi wachinzwaka wondibvunze mafambiro ese nyaya anditika usati watanga kundipopotera uchindipa mhaka yekuti nini ndiri munhu anofarira nyaya yemhirizhonga kunge ndinonzi ndini ndokonzeresa mhirizhonga munharaunda muno mani nezvese zvakaipa zvinoitika munomu ndini manje nini zvinogumburesereka mani zvamaita nhasi imi mani zvinobva zvandipa pfungwa dzekuti kana nemiwokuka uri mukati menyaya yekurohwa kwangu imini aiwa chirega kuita mupfungo wakadaro. Iwe chatori munhu akaenda kuchikoreyo. Kana mukadzi wako munhu akadzidza chaizvo. Saka ndinotarisira zvinhu zvakajeka kubva kumhuri yako. Ndosaka nezve ndakumbira ruregerero rwacho. Ndazvionawo kuti masvikiro angu andaitanga asina kumira zvakanaka. Aiwa sori hama yangu. Sori hako. Chitaura nyaya wafambira uno. Ndirawo ndidzokere kudzidzo ndiri murweri. Aurara kai. Okay. Ndisati ndakanganwa. Musikana wakushopu kwangu kuko akandiudza kuti makatora sipo neshuga nechikwereti. Ndizvo here? Hongu washato. Zvinhu ndakatora hangu kubhadhara ndichigereka, asi mari yako ndinokupa. Harega hako kunesekana, mari inonaka mazuva ese. Mukanyeba kuti mainge mabva kwandiri ini nemi tisina kana kumbogara pasi taonana. Ndizvo here? Hongu, kwaikuitira kuti andipe sezvo unozamu nezvimwe zvitoro zvepagrowth pendika vanga varamba kundipa zvinhu zvacho izvo nechikwereti. Next time tangai mandiona kwete zvenyu zvekunyeba muchiti mandiona imi musina. Tikunzwanana? Shato, ndarinzwa dama rako. Ndichaita saizvozvo. Asi ndakuda kuziva kuti iwewe wakureva chikwereti chako here nepamusana pekuti chete ndataura nyaya dzekuti mhirizhonga muraini mangu handidi. Mari yangu ndinoida Manyenga. Saka dai ndakapondwa inini waitoti dzawira musakandaka. Mudunhu rino handifariri kuona vanhu vachikuvadzana kana kuurayana Shato. Iwe kwaivo vacho vakokuro vacho vakati vari kurwei nazvo. Zvakare pane kana hwani wawakaziva papa. Kwanzi uregedza kupinda musarudzo dzemaprimary elections. Mufunge munoziona zvichiita. Wazouya zvakanaka manje. Pane guva rikutenderera maraini munomu. Hanzi vanhu vakuda kutungamirwa nemunhu wechikadzi. Imimi hanzi vachati imimi muri kuwanza ukopokopo. Hanzi plus deep ramakapromisa vanhu rereka hapana. Asika kana ndakavakira shopu iri pedyo zvokuti kuenda kuroiwa ndikabuda muchitoro menyu imomo. Hanzi mitengo yezvinhu zvenyu yakanyanyisa kukwira. Ndo zvimwe zvezvinhu zvikurambwa muchivengerwa nevavengi. Saka zvinoreva kuti nemiwoka muri kutsigira vanhu kuti kuitwe kandidate chikadzika. Murimo zviri pachenaka izvi. Ramba murume tingowawa iye ndiko kutengera chingoto. Ramba murume tingowawa iye ndiko kutengera chingoto. Asi wafunga zvokuramba mwana wamai yangu here naiwe murora? Aiwazve, kana wafunga zvekusiya hanzvadzi yangu, gara wataura ndinotsvaga kamusweet 16 ndikagadzike pano pamushapo. Manga masvika rini munhu handisina kana kunzwa mutsindo wake nhaye tete. Hai ndemandivhundudza mufunge zvenyu. Hana yangu yaita kunge isachamura chifuva changu so. Ndasvika kare uchatanga kutsvaira uko. Koswedera kapedyo titaure naye murora. Kunga tingopindei kamumba wamhuka mukicheni titaure tigere pasi tete.
zvekuchapinda mumbaka hazvichaita Muroora. Rega ndimhanye iwe swedera padyo chete titaure. Ndiri kutoona kuti zvifuwa nguva hamutorina nekuti handiwo maitiro enyaya. Kwakanaka here naitete? Hakuna kana kutombonaka. Kuna sei zvenei asikana? Isonge tinobva tatobatira hana mumaoko mufunge. Murooraka, utaurire murume wako kuti asambofe akabuda mumba kusvikira mhepo dziri kodzadzikama. Uri kuzvinzwa? Ngaagare mumba kozi mashoko ataurwa navamanyengaka haana kumira mushe. Iwe wochiziva zvekugara wakamukira mumba imomo. Unzwa, usarege munhu achipindamo. Pakaita munhu anenge abvunza kuti murume wako ari kupi, unongotora takaenda kumukwasha kubhoera uko. Ndo zvandaudza Sabhuku manyenga, saka unongoudza vanhu izvozvo. Asi Sabhuku vaikuudza kuti murume wangu anga ari mweri mumhirizhonga iri kubva kuitika. Kwete, asi vakangoona mavanga vakaona kukwara kwaakaitaka, zvino zvangobuda pachena kuti anga aripo. Ndo zvaita kuti ndinyebereka Sabhuku kuti akaenda kubhoera. Maita zvenyu tete. Inge maita chaizvo. Anokuruma nzeveka ndo wako wepedyo, weropa. Chifambira mberi nebasa Muroora. Ine rega ndimhanye, ndichadzoka zvangu ndoona kuti aswera sei. Ramba murume timwe wawa iyewo iye ndiko kutengera chingo. Kana simba rekuramba ndichitsvaira handichina ini. Rega ndipine mumba muka nditaure naShadrack kuitira kuti iye wagara akachenjera. Vivian, zvose zvamataura natete ndazvinzwa, saka rega zvako kunditaurira. Wangu wazvinzwa. Inga nzeve dzako dzakapenga murume wangu. Saka kana ndave kukunyanya ndotofanira kuti izvika ndakakwira pachuru. Chinzwai vadzimai, pavanhu vose vachasvika pano ka munhu wamunofanira kuunza munomumba chete kunze kwatete Memo ndiamai Shato kana kuti Stella. Stella anozoona kuta kumakuwa kumurume wake Shato. Regai kuramba muchida kuimba nevanhu ka nokuti munhu mufunge zvenyu. Ndiri kuziva zvandiri kutaura. Saka iwewe unofanira kuita zvandinenge ndakuudza. Wabata here zvandakuudza? Kwete. Kwete yako iri kubva kupi futi izvo? Iwe dai wanzwa zvataurwa natete wemoka hawaitaura zvauri kutaura izvi. Kwanzi haufaniri kutombobuda panze. Zvichireva zvekuti hapana munhu anofanira kuuya pano kuzokona kunze kwatete Memo. Iwe Memori haasi kuziva madhiri edu naStella. Ndiri kunyebera. Ndizvozvo hazvo ka kungoti ndave kukutyira sizvo Sabhuku anzi ave kutenderera nedunhu rose achitsvaga vanhu vane mhaka. Kwanzi zvisoka ari munzira akanaka kwaShato, saka tose hatizive kuti ikoko anonodzwa kuti chii. Zvimwe zvinhu tofanira kungogara ka kungozvingwarira toga murume wangu. Waita wandiudza zviri kutora nzvimbo. Saka chasvamusa sei? Sezvinewo Stella abva anditumira meseji pafoni. Ari kuuya kuzonditora manhiri anaya. Saka iwewe ka ramba hako wakadzikamisa hana yako handitya. Good. Mutambo wamabva kunzwa maunzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neInternational Media Support. Kana muchida kunzwa zvizere nezvemutambo uyu, tumirai SMS kana WhatsApp panamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428.